Haleluya, haleluya, haleluya. Mufaro kwamuri. Tinoti rugare kwamuri nhasi rarimwe zuva. Tinokudza Mwari atisanganidza zvakare muzuva rimwe ranhasi, nyama nemweya zviri pamwe chete. Tinokudza Mwari kuti tinovatiri vapenyu. Mwari vatipa mumwe mukana, vatitendera kuti mweya yedu idzokere muviri medu, kuti timuke muzuva ranhasi tiri vapenyu saizvozvo, kuti timushumire, kuti tipiwe mumwe mukana wekunyengetera nekunamata Mwari, tipiwe mumwe mukana wekutendeukira kuna Mwari. Naizvozvo tinokudza Mwari kuti Mwari vatirangarira, hatiziyemisi kana nguva yemumwe nemumwe paachazorora. Saka kana uchinge wadzoka panyika kubva kurufu, chiratidzo chekufa chehope, Mwari anenge akuitira nyasha. Saka tinovimba kuti kwamuri vose kumativi mana enyika, nyika yekumusoro, nyika yekuzasi, nyika yekumabvazuva, nyika yekumavirira, kunyika dzose dzakapoteredza pasi rose, noti nyasha dzaMwari ngadziri kuteerei kwamuri ikoko. Shoko evhangeri ichaparidzwa pano isvike kwamuri, igare pakadzikadzika kwemwoyo wenyu, kuti zvimwe mungatendeukire kuna Mwari, zvimwe mungasiye kutadzira Mwari, mukaponesa mweya yenyu. Naizvozvo tinoti shoko riri richaparidzwa panapa rive nesimba. Mweya Mutsvene ngaataure nemi, Mweya Mutsvene ngaagare mamuri, kuti muwanikwe nekutendeukira kuna Mwari. Tinokudza iye wakwegura pamazuva ake, Jehovha Mwari waIsraeri, ngaakuzwe kubva zvino nokusingaperi. Tinokudza Ishe wamadzishe, Mambo wamadzimambo. Neropa rake, nerufu rwake nokumuka kwake takaponeswa, tikaitwa zvisikwa zvitsva pamweya, tikava vana vaMwari. Naizvozvo Ishe wangu ngaakuzwe kubva zvino nokusingaperi. Tichiti amen. Tinokudzawo Mweya Mutsvene waMwari, mweya wezvokwadi, mumwe munyaradzi watakapiwa naMwari, kuti ave nesu, atidzidzise pane zvose zvofanira kuti zviitwe, atidzidzise pane zvaKristu, atore zvose pane zvaKristu, atidzidzise pane zvaakaona nezvaakanzwa kudenga, kuti zvose zvinoda Mwari nokuita kunofanira kunge kuri kunzi uku ndokuda kwaMwari kuitwe pamusoro pedu. Naizvozvo Mweya Mutsvene waMwari ngaakuzwe kubva zvino nokusingaperi. Azati ari Piyo kana kuti Dhamureta, azati ari Ginatiyo kana kuti Andrea, asi ari Mweya Mutsvene waMwari anonzi munyaradzi wangu, mumwe munyaradzi. Haana rimwe zita ratomudana, uye hakuna rimwe zita kana kunzi mweya unoyera, kunzi mweya mzimu inoyera, nokuti haana kurarama akafa, hachizi chipoko, haazi Holy Ghost, nokuti haana kumborarama akafa, asi akabva kuvapenyu, iye mupenyu nokusingaperi. Naizvozvo Mweya Mutsvene waMwari ngaave nesu mazuva ose, atidzidzise, aite basa raakatumirwa pano panyika dzino, kuti vanhu vose vanzwe shoko raMwari, vanhu vose vatende vagamuchire shoko, kuti vaponeswe, kuti mweya yavanhu iponeswe. Naizvozvo iye Mweya Mutsvene waMwari ndiye anoita kuti kana ndiparidze panapa, ndiparidze shoko evhangeri inosvika pamwoyo yemunhu kwauri ikoko. Ndiye zvakare anoita kuti kana tichinge taparidza, kuti iwewe ugamuchire shoko raparidzwa, kuti uritende, urigamuchire kuti hemeni, kuti mweya wako upone. Ndiye Mweya Mutsvene zvakare anoshanda izvo. Paya panobatwa musoro munhu paanojorodwa muzita raBaba noMwanakomana neMweya Mutsvene, obatwa pamusoro achinyengetererwa kuna Mwari, achikumirirwa Mweya Mutsvene waMwari. Ipapo zvakare ndiye mweya anenge achiita iroro basa. Naizvozvo Mweya Mutsvene waMwari akakosha zvizhinji, pamabasa mazhinji anoita nezvekuenda kudenga nezvose zvedenga. Hapana chingaitwe kunze kwake. Saka tikaite basa kana tiri toga, hapana zvatiri kuita. Asi tikaita basa tine mweya waMwari, mweya waMwari ndiye achatungamira basa rake, uye basa rake richaitwa nokuda kwake, kuti zvose zviitwe, kuti Baba vari kudenga vakuzwe, Ushe hwaMwari hukuzwe nokusingaperi. Amen. Tinokudza vakuru vakatanga nerori basa pano paJerusarema, ndokukwazisai vaprista venyu, vafundisi venyu, nekutedza zvigaro zvenyu ana baba kusvika kukadiki kanoimba hosana mimba yaMwari. Tichiti amen. Tokwazisawo ana mai vakuru vanokuzwa, kubva kwakuru ana mai vaprofita, mai vafundisi, nekutedzana zvigaro zvenyu ana mai kusvika kasikana kadiki kanoimba hosana mimba yaMwari. Tichiti amen. Vari kumativi mana enyika, hama dzangu zvose vari kunzwa shoko, dai Mwari akubatsirai, dai Mwari akutungamirai. Ngatidyei kudya kwemweya kwataunganira pano, kuti taunganira izvezvi kuti tinokorewo
nezvokudya zvomweya zvaiswa patafura nababa. Baba vatigadzira zvokudya zvakanaka, naizvozvo mumwe nemumwe ane kodzero yekuzvidya. Hakuna anorambidzwa kunongawo kana kuzvidyawo, hakuna anorambidzwa. Saka pandichaparidza bva pakutanga kusvika pakupedzisira, iwo chanokora panokugutira nepanokuzvimbira, ndo pauchanongonomborawo wodyawo, nokuti atiswinya hani dzatorwa. Naizvozvo kana uri pano, kana watongoswinyawo watodyawo, kana mafuta angonambirawo pamuromo, wangotesta unenge uchinzi wadyawo. Saka zvakanaka kuti munhu adyewo pane kujambwa nezvakanaka zvakadai. Shoko raMwari rakanaka, evhangeri yaMwari yakanaka. Iye Mwari wakanaka nokusingaperi. Hakuna mumwe wakanaka kunze kwake, uye hapana kumwe kunaka kunonzi kunaka pasina iye. Naizvozvo Mwari wakatipa shoko rake, ukatipa mwanakomana wake, akatiratidza kunaka kwake neshungu dzake dzokuti vanhu vapone. Asi vanhu vacho ndo vasikadi kupona. Pese panonzi vanhu ngavapone, asi vanhu havadi kupona. Vanoparidzirwa shoko evhangeri asi nzeve dzavo hadzinzwe. Vanoparidzirwa shoko evhangeri asi mwoyo yavo haitenda igamuchiri chinhu. Musoro yakaoma, mitsipa yakaomarara, yakamiswa zvakare yakaomarara. Havatodi kunzwa nezveruponeso, havadi kunzwa neevhangeri yekuponeswa, asi vanoda evhangeri yemari, evhangeri yekuti uchafa nemari, ndiyo evhangeri yaanomirira. Zvino kana uri mumwe wevamwe vakamirira kuti ukanamata Mwari uchafa nemari, hama yangu uri pedyo neHadesi. Ndakunamata Mwari hakupfumisi pasilivhera nendarama, asi kunopfumisa pamweya. Kana iye achizoda kukupfumisa panyama, achikupfumisa pasilivhera nendarama, yose ndeyake iye anozviita. Asi ngatitsvagei Mwari kuti tiponeswe, kuti mweya yedu iwane zororo, kwete kutsvaga Mwari kuti titsvage mari. Kana watsvaga Mwari uchitsvaga mari, hama yangu uri kutsvaga zvinhu zvisirizvo kuna Mwari. Kana Kanisha anotaura achiti kana mafunga kundinamata, ivai vanhu vakangwara, musaita semapenzi. Zvinokuita benzi ndokuti uri kunamata Mwari kuti ufe nemari, uri kunamata Mwari kuti uite mari. Zvinokasiyana neiko negirlfriend yodanana nemurume, yodanana nemurume chida mari yemurume, sika nemurume wacho chida mari chete. Saka uri pambizve pambi ndo dzinoda mari kubva kuvarume. Naizvozvo kana uchitoda mari, uchitsvaga mari kuna Mwari, utori pambi paushe hwekudenga. Vakadaro havafi vakatika nhaka yeushe hwekumusoro kudenga. Saka fungai mufungisisa, zamisai hana dzenyu, modzamisa pfungwa dzenyu, kuti tikuda kunamata Mwari kuti zvizodii, tiri kunamata Mwari kuti tiri kuenda kupi, tiri kunamatira chiiko Mwari, tiri kumbomunamatiriko, ndomubvunzo waunofanira kuzvibvunza. Kwete kuti tinonamata Mwari nokuti tiri kuendawo kuri kuenda vamwe, kwete. Tiri kunamata Mwari kuti tife nemari, kwete. Tiri kunamata Mwari kuti Mwari atimise dzimba dzedu, kwete. Tiri kunamata Mwari kuti Mwari atitire zvakanaka, tikukohwa minda yedu igova negovo rakanaka, kwete. Tiri kunamata Mwari kuti tiwane zvokudya, tisafe nenzara panyika dzino, kwete. Tiri kunamata Mwari kuti Zimbabwe iite nyika yakanaka, ite seDubai, kwete. Atinamatire Mwari izvozvo. Mwari haana kutuma mwanakomana wake kuuya panyika dzino kuti munamatire zvedu imimi zvamunoda imimi. Zvedu imimi zvamunoda imimi nezvinoda Mwari zvakatosiyana. Saka Mwari akataura nemuromo wake akati kufunga kwangu kwakasiyana nekufunga kwavanhu. Nzira dzangu dzakasiyana nenzira dzavanhu. Sekupatsanurana kwakaita denga nenyika, ndokupatsanurana kwakaita kufunga kwangu nendangariro dzangu nekufamba kwangu navanhu ava. Iwewe munhu ari kutaura zvamunoda imimi nezvamunofarira zvakatosiyana nezvinodiwa naMwari nezvinofarira Mwari. Saka ipapo munhu akwanisa kuziva zvinoda Mwari. Saka Mwari akabva ataiwa kwete, tinozviziva kuti munhu hafa akaziva zvandinoda, uye hafa akakwanisa kusvika panoda kuti munhu anzi akwana, asina kuti kupai mumwe munyaradzi. Iye ndiye achakudzidzisai, ndiye achakubatsirai, ndiye achakuumbai, ndiye achakushepai pfungwa nendangariro dzenyu kuti mugova vanhu vanonzi vanhu vakakwana pamberi pangu.
Saka mweya yeye ndiye mweya akanzi naishe kumbirai ndinokupai, gogodzai ndinokuzarurirai, kumbirai mweya mutsvene waMwari. Dai maiziva zvekukumbira, Mwari anokupai. Zvino hamuziye zvekukumbira, munokumbira sirivhera, munokumbira ndarama, munokumbira zvinhu zvose zvizhinji zhinji zvinofadza imi kwete zvinofadza Mwari. Ndozvinotaura Ishe. Zvamunoda imimi nezvamunofanira imimi, muchizviita muchitadzira Mwari pane zvamunoda imimi. Zvinoda munhu zvinoda nyama ndo zvinofanira nyama, ndo zvinofanira nyika. Asi zvinoda mweya ndo zvinofanira Mwari, nekuti Mwari mweya, uye zvose zvemweya zvekudenga zvitsvene muzita raKristu nekumweya mutsvene waMwari. Naizvozvo izvozvo ndo zvinoonekwa naMwari. Saka uchiona pakaitwa basa nenyama, vanhu vachishandisa nyama, hapana zvekudenga zvinonyorwa, hapana zvekudenga zvinogamuchirwa. Asi vanhu vakaita basa raMwari, vakaita zvose nemwoyo unoda, nechishandisa mweya iyeye, mweya waMwari, zvinhu zvinoitwa, zvinotengwa, zvinogamuchirwa. Basa iroro rikuru kudenga ringe ranyorwa pasi sebasa rabatwa zvakanaka. Nekuparidza kwandiri kuita panapa, evhangeri ndiri kuparidza ndikaiparidza nenyama, ndinenge ndichiitira ini nemi tichifadzana panapa seMwari asinakufa. Saka evhangeri kana toparidza iyi tinoikumbirira kuna Mwari kuti mweya waMwari abate evhangeri iyori, atishandise zvaanoda kuti evhangeri kana toipatsanura, tiipatsanure nemo kuti mutende mugamuchire, zvifadze Baba wakumusoro kudenga. Ishe aigara achitaura, aita akabvunzwa, achifamba navadzidzi, vadzidzi vomubvunza kuti Ishe, ko nhau yamunotaura makainzwepi, zvichaitika riniko? Ishe aigara achiti, handiite kuda kwangu, evhangeri atokudenga. Vakarota kudenga zvavo. Ishe aigara achitaura, obva apopura achiti, handiite kuda kwangu asi ndinoita kwaakandituma. Handiite kuda kwangu asi ndinoita kuda kwaBaba vakandituma ari kudenga. Akanzi ndiwe Ishe here akataura sezvamataura? Akanzi saka iwe ndiwe here usina mwanakomana akataiwa? Mwanakomana anoita zvakaona baba vake vachiita. Wamunongedzera kuti warapirei munhu nemusi weSabata iwewe? Sei warapa munhu musi weSabata ukamudza kuti atatire nhoo yake iwewe? Vakomana veSabata, ana mudhara anonzi ndarani wewe ukambura yokuSabata, vakamhanya vakati Ishe atashandirei pazuva reSabata, vakamutongesa kuti maporesere emunhu pazuva reSabata, maita kuti atatire nhoo dzake. Vakomana veSabata vakauya nemasuku vakamubata. Ishe akati mukuru weSabata ari pano. Makanzwa zvaMozisi, asi Mozisi, mukuru waMozisi ari pano. Zvino Sabata, nhau yeSabata haisi nhau ingatitadzise kuenda kuushe hwekumusoro kudenga. Zvinotitadzisa kuenda kuushe hwekumusoro kudenga kushayiwa mweya mutsvene waMwari. Nokuti nani asina mweya, asina kubhabhatidzwa pamweya, munhu iyeye hapana kwaangapinde. Nhau inongodzoka parubhabhatidzo kuti rubhabhatidzo rupi chairo rwawakabhabhatidzwa naro. Ishe asati auya kune rubhabhatidzo rwakanga ruripo, rubhabhatidzo rwaJohani. Asi rubhabhatidzo rwaJohani rakashanda panguva yaro, asi paizova rino rubhabhatidzo rwekuti vanhu vaifana kuzobhabhatidzwa nomweya nomoto kuti vanziva vana vaMwari zvazokwadi. Johani aitobhabhatidza vanhu achitendeuka, achiudza vanhu kuti tendeukai panzira dzenyu, raramisai makwara enyu, nokuti kuna anouya ane simba kunidarika. Iri ndokubhabhatidzai nemvura nhasi, asi iye andokubhabhatidzai nomweya mutsvene waMwari. Ndiye mweya watinoparidza nezvake, ndiye mweya watinotaura nezvake. Akauya kare kare panyika dzino, uye aripo panyika dzino, mweya mutsvene waMwari. Anogamuchirwa kune uyo anomutsvaga, anogamuchirwa kune uyo ane shungu naye. Saka shungu dzenyu ngadzibve, mwoyo wenyu ngaipise kuti ndinoda mweya mutsvene waMwari kuti ndipone. Ndana mweya iwoyo ndo uchamutsa vanhu kubva kwakafa Ishe kana achiuya.
ani nani anova ari muna Kristu ndokufa ari muna Kristu anenge aine mweya mutsvene waMwari. Ishe paanouya anotarisa mweya wake, anodana mweya wake. Saka zvichinzi Ishe anodana makwai ake, anonzwa inzwi rake. Anonzwa seiko inzwi rake? Anonzwa kubudikidza nemweya mutsvene wake uri mamuri. Unodzi mweya wemwanakomana uri pakati pemunhu mumwe nemumwe. Mweya iwoyo wemwanakomana uri pakati pedu mumwe nemumwe anawo mweya iwoyo. Saka munofanira kuti munyengetere mweya iwoyo ukure mamuri. Chiedza ichocho chiine simba. Makanzwa nebhuku kuna zvakazarirwa richiti pakuguma kwenyika vanhu vachapfekedzwa miri mitsva. Vamwe vachada kubwinya sezuva, vamwe vachabwinya semwedzi, vamwe vachabwinya senyeredzi. Hapana anenge ane kubwinya kwakafanana, asi tinenge kubwinya kwakasiyana siyana. Vamwe vachabwinyisisa, vamwe vachabwinya nemweya uri pakati, vamwe vachabwira zvishomanana. Ndo mweya uyu unenge uchiratidzira kubwinya. Saka vavarira hama kuti mweya wemwanakomana uri mauri uye nekubwinya ndochaedza chinenge chichitaurwa nebhuku chichinzi musafambe murima asi fambai muchaedza. Ndochaedza chiri kutsvagwa nebhuku, ndochiri kutsvagwa neushe hwaMwari. Kana Ishe achitaura achiti tarirai ushe hwaMwari huri mamuri, ndo ushe huri kutaurwa. Nokuti chiedza chemweya wemwanakomana uri mauri ndo mweya uchashandiswa kusarudza kuti vaMwari ndevapi, vazati vari vaMwari ndevapi, vachapinda kuushe ndevapi, vasingapinde ndevapi, vanoshandisa mweya iwoyo. Ende Mwari akabva atoona akati naui kuti ndinatsoipatsanura pasava nekuti mistake kana confusion, kuti wakaipa anozoda kubirira opinda paasikafanira kupinda. Zvino ndichaisa mweya mutsvene wangu, mweya wemwanakomana ndichamuisa mumunhu, kune atenda, kune agamuchira, achava nemweya iwoyo. Saka Ishe paachadana marudzi, achidana marudzi, achidedza marudzi kubva kumarinda, achiti mukai uyai kwandiri, vese vane mweya wemwanakomana vachanzwa inzwi rake, vachamuka vachaenda kuna Ishe. Saka vaye vanofa vasina kutenda vaerere kuti kana makuitira mafiriro enyu muchivanyepera, muchinyepera vanhu kuti vaita zvakanaka, vakanga ari munhu ane mwoyo wakanaka, havaende kudenga resera. Hanzi wafa wanaka, ndokuti kutaura kwamnoita savanhu, kwanzi wafa wanaka. Wanakeiko? Haana kunaka. Wafa watopinda patight. Ndaseri kweguva kuna munyengetero, seri kweguva kuna munamato. Zvamunoda imi zvinofadza meso enyu, zvinofadza ziso renyu, kuti ziso renyu kana raona mobva mafara nazvo zvakanaka, ndezvangu, obva wachita zvako. Izvozvo zvako zvikazhinji zvaunoti zvako izvozvo zvinenge zvisina basa kuna Mwari. Mumwe ingava sirivhera nendarama, mumwe ingava imba chaiyo, zvikwanisiro kana mota, ziso rake ndopariri ipapo, ndopane mwoyo wake, ndopane ndangariro dzake, ndopane zvose zvake ipapo. Chamwari chaicho hapana. Mumwe mwana wake mwanakomana wangu, mwanasikana wangu, mwana wake ndo ziso rake, ndopane ziso rake, ndopane zvakanaka zvake, hapana zvimwe kunze kweizvozvo. Chamwari hapana. Mumwe kana ari mukadzi, mumwe kana ari murume, ipapo ndopane chapa, ndopangu, ndo zvangu izvi, obva agara ipapo akatarisa ipapo, obva afokasa kuna izvozvo chete, hapana zvaMwari zvakufokaswa. Ndo amanzi vakufurirana vachinyeperana kudzimba kuti kunamata Mwari mwoyo, kunamata Mwari unokwanisa kunamata Mwari kumba kwako, wara. Mweya wakaipa kana uchingapinda pakati pavanhu vanosimbisana kune zvakafa. Saka uchiona mapofu akabatana maoko anofurirana osimbisana kuti iwewe enda kumberi nende kumashure, vakabatana vachienda mugomba munovira vese. Zvamunoda imimi nezvinoda Mwari zvakasiyana. Tsvagai zvinoda Mwari, izvozvo ndo zvinokuponesai. Hakuna munhu anonamata Mwari anganyadziswe. Kana zviri zvokudya, Mwari anokupai izvo.
kana tikwanisa kupa shiri zvokudya anozotadza neko kukupa imi vanhu vaanoda kudarika shiri. Kana zviri zvokupfeka, maruva chaiwo akashongedzwa kudarika imi, asi maruva achaatana oisa moto, maruva iwo ari kunaka kwavo. Hapana nhumbi aungatenge imi, maguchi, mavhesashi enyu, maprada enyu aunotenga anodhura, hapachisi chinhu pamberi paMwari. Bhuku yakadzoka ichitaura ichiti ko chakakosha chiko nhumbi dzaiswa pamusoro pemuviri wemunhu, kana kuti muviri wemunhu ndo wakakosha. Bhuku robva rataura richiti muviri ndo wakakosha kudarika nhumbi dzatinoisa. Saka kana tichikoshesa nhumbi dziri pamusoro penyama, nyama yacho tisingaikoshese, tiri kutaura nhumbi. Ko zvokudya zvinokosha here kudarika dumbu? Tozotaura bhuku. Dumbu racho iri rakakosha here kana kuti zvokudya ndo zvakakosha? Tobva tawana bhuku richitaura richiti dumbu iri rakatokosha kudarika zvokudya zvacho, nokuti tikagara kusina chokudya asi hatikakwanisa kugara tisina dumbu. Saka tirava kuti chakakosha pane zvose munhu. Kana munhu akakosha pane zvose, saka ngatikosheseka zvakakosha, kwete kukoshesa zvisina kukosha. Pachirungu ndinonzi material things. Mambo Solomoni muparidzi akataura akati kungori kudzikidzana nemhepo chete, hapana zviripo. Mumwe anobva ati teki ziso rake riri pabasa, kuti basa iri ndo basa rangu, ndo zvandinoita. Anodedera achiona basa rake, anofara achiona basa rake, asi hapana zvamwari zvakuitwa, angoita zvekabasa rake. Obva uzvibvunza mubvunzo, saka takaiswa panyika dzino here naMwari kuti tishande kuregeza kunamata? Ishe akabva kudenga akazotifira kuti tishande kumabasa twedu, tishandira vana vanhu futi, totadza kunamata Mwari. Ishe obva kuti kana riri roko rinokutadzisa kunyengetera nokunamata Mwari, ridambure. Kana iri ziso iri riri kukutadzisa kuti unamate Mwari, riburitse, ridzure, riburitse mauri. Mwari akakupa example yakanaka, asi example yacho vanhu vasingafunge vanobva vatofunga kuti Mwari aitaura kuti kana riri roko riri kuita kuti ubedambura roko, maoko anopera asi mbavha noramba imbavha, asi rizotaura shoko. Zvino Mwari akashandisa profita Ezekiel. Mwari akati ndakudzidzisai leseni. Leseni yakadzidziswa naMwari ndo leseni yekurarama vanhu nhasi. Kuti Mwari anokuitirai zvose. Anokupai upenyu, anokupai mweya wekufema, anokupai mvura inonaya, anokupai mweya wekufema chaiwo. Anokupai zvose kuti mudzindimi ndiMwari. Asi manzi ndimi naMwari, Mwari obvada kuti mumunamate chete, kuti mungonamatawo mururame, ndobva maramba mururame. Chenyu chamunoda kutora kune zvaMwari, motora kune zvaMwari moita kunodya kunyika. Motora kune zvaMwari moenda kunorasika nazvo, muchiita madiro aJojina. Ndo zvamunoda. Zvino Mwari abva pamuenzaniso akati ndakuratidza muenzaniso une simba, sekunzwa kwandiri kuita, ndakukuratidzai kunzwa kwandiri kuita inini kuti muone kuti zvakamira sei. Ndavakawanda havanzwisisi panonzi ibvai pakutadza, havanzwisisi zvinenge zvichinzwikwa naMwari pamwoyo wake pakutadza kwavo, pakutadza kwezvivi, vanhu vachiita zvivi panyika, marwadziro azvinenge zvichiita kuna Mwari. Mwari akabva kuti ndakukuratidzai neimwe nzira iri kuti pamwe zvimwe munganzwisise, nzira yokuti munganzwisise zvandinonzwa kana muchitadza, muchiramba muchitadza. Apo ndakupai zvikwanisiro zvokuti muregedze kutadza, muponese mweya yedu. Ishaka takapiwa Ishe Kristu Jesu, tikapiwa mweya mutsvene waMwari, tikapiwa shoko evhangeri, tikapiwa vaparidzi veshoko vakaparidza shoko, tikapiwa vaprofiti vakaprofita, kuti iwewe chete, iwewe upone, asi waupi. Zvino Mwari akati zvinodaita seiko navanhu
Ndikandiwape imwe example ine simba. Ndakupa muedzaniso, ndofana kupa muedzaniso ezvinhu zvinoitika Mwari akati ndakutozviita kuti muone kuti muedzaniso ndewechokwadi. Mwari ngaakuzwe. Nzira dzaMwari nokufunga kwaMwari nekuita kwaMwari kwakasiyana nenzira dzedu vanhu nekuita kwedu kwakasiyana. Mwari akapa real life example, inonzi real life example. Mwari akauraya mukadzi wamuprofita Ezekiel. NdiMwari ndakuratidza example chete. Example ndakuratidzwa iwewe neni kuti zvimwe tinganzwisise pfungwa dzaMwari nekunzwa kwaMwari. Ngatipinde mubhuku tizive kuti Mwari wakaita sei. Mubhuku naprofita Ezekiel chapter 24 pamberi pemufananidzo wemagate tinopinda pachikamu chepakati mavara makuru aripo. Kufa kwomukadzi waEzekieri kunoitwa chiratidzo kuvaIsraeri. Tinoibatira kubva pa15 mukati kusvika ichipera ku27. Israeli ndiwe chechi. Iwewe chechi Mwari akuita chiratidzo ichi kuti iwewe chechi uzwisise kunzwa kunoita Mwari kana iwewe uchitadza, kunzwa nezvinofira Mwari kana vanhu panyika vachitadza. Iye vanhu vakapiwa zvikwanisiro zvokuti vanhu vaponese mweya yavo asi vanoramba vachitadza kusvika Mwari ati ndakukuratidzai real life example. Mobva mainyora pasi moinyora mubhuku kuti zvitendwe zvitemwe zvigamuchirwe nenyika kuti itendeuke. Iwewe pa15 minutes. Zvino shoko raJehovha rakasvika kwandiri richiti, mwanakomana wemunhu, tarira, ndinokutorera pakarepo norufu unodikanwa nemeso ako, asi haufaniri kuchema kana kuungudza nemisodzi yako, haifaniri kana kumboiyerera. NdiMwari ari kutaura nemuprofita wake. Chikati, mwanakomana wemunhu, teerera mashoko angu ateme pasi nokuti ndazvokwadi. Ndichaita chiratidzo, asi zvandakuita ndichakutorera zvinodikanwa newe neziso rako. Ndatora mudzimai wako iwewe, ndira kuti usacheme, usaunguze. Handisombora kuona kana musodzi yako ichiyerera pamatama ako. Ukarota hope dzakadai mukangamate Mwari here? Kana kuti munofunga makutotsvaga kuti kunobatsirwa nekupi, kuna vaprofiti nekupi, makutofona-fona. Ndarota hope dzakaipa. Idzi manje hadzina kuipa, dzakatonaka. Paul yamuprofita achidudzira hope dzako achiti idzi hope dzakadai so dzakanaka hope. Hope dzekufa kwomukadzi wako iwewe. Kana ndiyo uchisvika muprofita usvika vati ndarota hope munhu waMwari. Hope dzandasangana nadzo ndarota inini izwi richitaura richiti, ndakutora mudzimai wako, ndatora mudzimai wako, usacheme kana kuungudza, handisina kuona kana musodzi pamatama ako. Zvino zvapera zvakadaro. Muprofita wabhara anokudza kuti hope dzakaipa, patoda kuti paitwe magate, panodiwa kuti paitwe minamato ngazi zhinji pamitatu, panodiwa magate 10, 7 magate. Utaona kuti ini kani varume regerai, jina rarakazvitaura, varume regerai. Idzi ihope dzakanaka. Hanzi naMwari gomera, asi ngazvirege kunzwika. Usachema wakafa. Mwari uyu watonamata uyu anzi gomera hako, asi usaridze mhere, usabove,
atombozhamba zvako, atitombona kuona musodzi pamatama ako izvo zvakuda kuzvinzwa, asi ukagomera chaizvo, asi ngazvirekedze kutombonzwika kuti kugomera muviri wako. Usachema vakafa. Sungira zvishongo mumusoro wako, upfeke shangu dzako patsoka dzako, usafumbira muromo wako tahasha uchifemera mudenga uchida kuda kurakuoneka navanhu ndiri kuchema chaizvo, asina Mwari anoda kuzviona zvese izvozvo. Idhama iro rero. Usacheme vakafa. Apa vakafa utaurwa naMwari apa, vakafa pamweya. Ukatoona iwewe usinganamati wakatofa. Kana une baba kukadzi ukasinganamati akatofa. Kana imi baba mai muchinamata murume asinganamati akatofa kuti fi. Ndiye akuzi naMwari kana munhu iye afa usacheme. Usatombochema zita kunzi wakana musodzi. Musachema wakafa. Chekutanga vakafa hana chavanoziva. Chechipiri vakafa vari kuenda nzira yakare kwavo kwavari kutoenda muchavaona zvachose. Saka Mwari ari kuti saka munotambisireka misodzi muchichema vakafa. Musachema vakafa kutambisa misodzi iko. Iye vhangeri raiparidza vari kunorohwa nevanhu, rohwa chaiko. Kuti murume wanawe akararapo akafa uyu nekudenga akafa hapana kwaari kuenda uyu. Unorwa batiye munhu wamwe. Asi tokwanisa kutaura izvozvo musati mafa. Asi kana mazofa tikawana mukana tinozvitaura kuti mafa imini. Asi mukana wenyu uchiripo. Hanzi gomera asi ndazvireke kunzwika. Usachema wakafa. Sungira zvishongo mumusoro wako, upfeke shangu dzako patsoka dzako, usafumbura muromo wako kana kudya zvovanhu. Kana vanhu vakauya vachida kukunyaradza, tokunyaradzai, avambodya here vadi mwaisina sadza kana katii, vari kuchema kawa vada kunyaradza. Wadzi naMwari usanyaradzwe nemunhu. Hakuna munhu afana kukunyaradza, hakuna munhu afana kukupa zvokudya, hapana anofana kumbokubikira kana kutaura nezvako iwewe. Iwe wacho haufana kutombochema, haufana kutomboungudza, haufana kutomboridza mhere, haufana kutombozvimisa mamatama nemuromo unopumbura muromo wako iwewe. Asina kuti upfeke zvishongo zvako. Pfeka heti yake yeuprista yemuprofita. Vatora gemenzi rake, havapfeka gemenzi rake. Vapfeka hake masanduru ake zvikanzi ipapapa zvotokwana zvakadaro. Anzvina Mwari. Ipapo ndakataura navanhu mangwanani, madekanwa, mukadzi wangu abva afa. Ndikaita mangwanani sezvandakarayirwa. Zvino vanhu vakati kwandiri, ko haungatiudzewo here kuti zvinhu izvi zvinoti kudiniko kwatiri? Zvaunoita zvakadaro. Vanhu vakaoma. Dai uri iwewe dai unotaura kuti profita akaromba. Profita anofira nomukadzi asingachemi. Akatora mwakudya, kunyeperedzera kurama kudya, ari nekadhirama uyu, achekeresa mutadzi uyu. Ndo vangari mashoko akaitaura panhamo ipapo. Achinzi haana kana mbochema, haasi tombochema, haasi tomboratidza semunhu afirwa. Ndakuita kwese ikoko kufadza vanhu, kuratidza vanhu kuti ndiri kuchema ini ndone. Mwari zvakati wasaratidze izvozvo. Usatombochema, asina kuona uchichema, asina kuona misodzi yangu pamatama angu. Nokuti ndini ndiri kuita zvinhu izvi, ndine zvandiri kuzviitira. Saka dzimwe nhamo nematambudziko dzezvinoitika panyika dzino. Hazvizi zvokubva wachema, hazvizi zvokubva waungudza, hazvizi zvokubva wafuta. Mwari ndo zvaari kuramba izvozvo kuti aiwa ndini Mwari. Ndini ndinoita zvinhu zvandinoda nenguva yandinoda nazvo. Ndini ndinokupa, ndini ndinotora. Kana ndatora usacheme.
ukachema unofananidzwa nekamwana kachete kekuti kakatora switi obva wakabvutira switi kati akakuchema ukatorera switi yangu. Mwari atarataiwa mukachete pazvinhu izvi, siyai zvakadaro namataimwa. Mwari haasi kuomesa mwoyo yavanhu kuti vanhu vave nemwoyo wakaoma, kwete, asi Mwari ari pavanhu kutenda, faith. Namoro matambudziko zvikatiwira izvezvi, tikanzi tiri panamoro matambudziko, hatifaniri kuchema, hatifaniri kuungudza, hatifaniri kuzhamba, hatifaniri kueredza misodzi kuti nyika ione kuti pane nhamo apo, pane zviri kuitikapo, kwete. Mwari ari kuti vimbai neni, ndini Mwari, ndinazviita. Iwewe naMwari wako kana mataura, vamwe vanhu vozoda kuya netimakomenti kwavo, naizvidare zviko mani madudzira munhu waMwari, chekuti vanyaradze munhu avhirwa, vanaudzwa makuhwa kuti nhai zvaitika pa Mwari angaregedza kuti akanga achitaura kuti kudii, chekuti vatendeuke ivo vari kutarisa zvemunhu avhirwa. Ndopakuti iwewe pane kuti iwewe utendeuke uri kutarisa zvenini ndasangana nematambudziko ndo zvauri kumhanya nazvo, chekuti zvinamatire iwewe nehama dzako, iwewe hama dzako nemhuri dzako zvinamatire ikoko, kwete kuzotsvaga kuti teki mufundisi adyei nhani, mufundisi ari kuti kudii, zviri kumbofamba seiko kumba kwamufundisi, zvaizoita seiko ikoko, wai zvazodaro naye mufundisi, aiwa zvekwangu siyana nazvo, ndozvitaura Mwari. Zvekumakomborofita siyana nazvo, asi zvako izvi, ita zvako iwewe, tendeuka iwewe, tsvaga Mwari iwewe, zvikumbirire iwewe nemhuri dzako. Kuzoda kutsvaga zvangu inini, kuti kwangu kwadyiwei, tamwei, tamwa here tii makiseni, tamwa nei, tambodya here, tadyei, zvatinazvo zvinotikwanira here kana tazvikwani. Kune nhamo dzipi dziri kuitika ikoko, kune matambudziko api kwamuri kusangana nawo ikoko, makuhwa ayo, kutsvaga makuhwa. Mwari ndozvari kuramba taiwa, kwete, zvitarisei imimi, usavapindure. Ko haungatiudzewo here kuti zvinhu izvi zvinoti kudiniko kwatiri zvaunoita zvakadaro here iwewe? Zvino ndikati kwavanhu, shoko raJehovha rakasvika kwandiri richiti, taura neimba yaIsraeri, taura nechechi, uti zvanzi naShe Jehovha, tarirai, ndichamhura nzvimbo yangu tsvene yamunozvikudza nayo muchiti isimba renyu imimi, inodikanwa nameso enyu imimi, inonzwirwa tsitsi nemweya yenyu imimi, vanakomana venyu navanasikana venyu vamakasiya vachakurava nomunondo. Zvinhu zvaMwari vanhu vanozvitora kuchita zvekumba kwavo. Munhu anotora basa raMwari oisa muhomwe make, anotora shoko evhangeri yaMwari yobva aipoluta, yobva yaita advantage kwaari iye kuti anamatwe navanhu kana kuti apiwe mari navanhu, kuti pane chechi yonzi vanhu vanamata pedza kunamata pofamba zigate rekuzvichipewo mari. Ndozvitaura Mwari. Obva mafungidzira kutoti pamwe kuzara kwechechi isimba renyu imini. Chechi yazadzwa naMwari, Mwari azadza makwai yake kuti makwai yake anamata akaungana pazvimhemwe chete, unge munhu anotora advantage ipapo oda kufa nemari ipapo. Ufungidzira kuti iye pamwe kuparidza kwaari kuita kana kuprofita kwaari kuita ndokwaunganidza vanhu vesara, kutoda kutora advantage nayo. Zvino zvanzi naMwari, mwanakomana wako iwewe kana mwanasikana wako iwewe vachafa vese. Chakakura nezvikara, zvikara zvenyika ino zvizhinji zvakawanda,
mwana tazwere vafira ipapo mosquito chaiyo unouraya munhu mosquito chaiyo inokurova ayo vakuruma vaita malaria vafira ipapo mwana ofira kuchigure uko mwana anonotorwa nemurume wemunhu osvika pabarika zvogonyadzisa baba vake namadzibaba ake kuti mwana wokudisi ari pabarika izvi zvogonyadzisa dzidza rese ichamuri iyoyo ndo zvino zvikara izvozvo mwari ane zvikara zvakasiyana siyana anotumira zvikara zvakasiyana siyana musazvikudze nezvinhu zvamwari ndezvamwari iri basa rendera mwari ndikatoparidza pano ndinofanira kutora advantage kuti ndaparidza pano kana kuti ndoparidza shoko saka vanhu ngavaite kuda kwangu inini aiwa pete nyangwe ndikaprofita zvinoitika tapedza kuzvitaura zvoitika panzara pakuti zvaitika zvaprofita muno muchechi nhasi izvozvo hazvinipe mubvumo wekuva nesimba pamusoro pebasa ramwari ibasa ramwari harisi rangu zvino mwari ndozvataura achiti vanodaro nesimba voda kunzwira chechi simba ivo ndokanakava netsitsi stereki nzwira chechi simba tsitsi vanofundisa vane simba pamusoro pechechi chechi teerera chechi hapana ane simba pamusoro pevanhu vese ari pasi pezuva pamusoro pechechi muridzi wechechi ari kumusoro kudenga ndiye anomisikidza basa iroro iye kana ane ndiye anorimhurisa futi rokomurwa ndimwari anozviita izvo kana ada zvake kuti rinyadziswe kuti vagara pazvituru zvepamusoro vagemurwe vabve ipapo mwari anozviita izvo mwoyo wekuzvikudza unobva kuna satani haubve kuna mwari zvino ndakati kwavari shoko rajehovha rakasvika kwandiri richiti taura neimba yechechi uti zvanzi naShe Jehovha tarirai ndichamhura nzvimbo yangu tsvene yamunozvikudza nayo muchiti isimba renyu imimi inodikanwa nemeso yenyu imimi inonzwirwa tsitsi nemweya yenyu imimi navanakomana venyu navanasikana venyu pamakasiya vachaurawa nemunondo ipapo muchaita sezvandakaita ini hamungafumbiri muromo wenyu kana kudya zvokudya zvavanhu zvishongo zvenyu zvichava pamusoro yenyu neshangu dzenyu patsoka dzenyu hamungachemi kana kuungudza asi muchapera muzvakaipa zvenyu muchigomerana batsirana kutambudzika batsirana kuchema kuungudza nhamo imwari anotaura pai vamwe vitadzira mwari chiti hari isusu tisu vakuru vechechi asi paukuru ihwohwero pane anenge akaisa chisandawana muhomwe pane mumwe ane mubobobo nekuko muhomwe pachechi varunzi pachechi ipa vamwe vakatogeza mishonga kugeza mafuta eshumba uko kuti vashikiwe pachechi kuti ana baba vedu vangeza musoro pasi vakangotaura iye tete vanhu vese anongobvuma amen amen vamwari asi mwari muchachema nezuva iri muchagomerana muchibatsirana kugomera pakutadza kwenyu vanhu vanotadza kuuza kuti mwari aone mwari haako haanzwe wofungidza kuti kunzi zvinzi chechi ndiro wofungidza kuti simba ravainaro pachechi vamwe vanosvita nesimba nokuti vamwe vanogona kuipa vamwe vane silivhere nendarama imomo vamwe vane mota dzavanenge vainadzo dzinotyisa vamwe vane mabhizimusi kunze uko makuru anozivikanwa vamwe vane ushamwari nehurumende chaiyo ufungidza kuti tusimba itwotwo vane simba kudarika chechi mwari ndo zvaaroramba akati vanhu ava vachabatsirana kuti vazemberana vachigomerana moti vachipindirana nekugomera kana mwari achichaura vanhu vari kunzira kuti idambe asi dei maizokokwa pashamhu dzacho padzinosvika zvino mwari akoke vanhu haridze hwamanda kuti ndarova shamhu iya yasvika mwari anoita nekuda kwake nenguva yake nenzira yake iye dzimwe shamhu dzacho dzimwe vamuoni pamwe dzimwe vamutoratidzwi
asi Mwari anenge asvitsa. Dzimwe hadzioneke panyama kuti hadzasvika, asi dzimwe dzinozooneka nekufamba kwenguva. Kana muri vanhu vanozozvitsvaga kuti nhamo dzokusangana nemurume uyu, zvimwe murume wakatadzira Mwari, mozoda kuzvitsvaga. Zvino Mwari haaite zvakadaro, haatoredze mumwe achidziwaridza. Kana atopedza newe arova zvakwauri iwewe kuti utendeuke uriko. Ukasara ukaramba utendeuka ikoko, unofa uri pasi peshamhu yake iwe. Ukaenda maprofiti api, hapana chaanenge achiona, hapana chaanenge achinzwa, kuti mweya waprofiti ndowaMwari. Zvino kana ane Mwari agadzika shamhu pamusana wako, hakuna muprofiti angaibvise, hakuna. Kuna kana godobori angaibvise, hakuna. Ndomusiyano waMwari, musiyano wavaroi. Varoi panyika dzino zvavanokuita izvezvi, musape makanyepera kuti hazvigadzirike kana kuti hazviperi. Nhamo idzodzo idzo dzinopera ndedzenyika idzi. Asi kana dziri nhamo dzaiswa naMwari amene neruoko rwake, idzo hadziperi nokusingaperi. Saizvozvo Ezekeri uchava chiratidzo kwamuri. Zvose zvaakaita iye nemiye muchazviitawo. Kana zvichisvika muchaziva kuti ndini Jehovha. Zvino kana uri iwe mwanakomana womunhu, nomusi vandichakutorera simba ravo, randichavatorera simba ravo, iwo mufaro wechakanaka chavo, chinodikanwa nameso avo, icho chinodikanwa nemweya yavo, vanakomana vavo nevanasikana vavo. Nomusi uyo unopukunyuka haangauyi kwauri kuti akuudze izvozvo nenzeve dzako here. Nemusi uyo muromo wako uchashamisirwa kuna akapukunyuka, uchataura, haungazovi mbeveve. Saizvozvo uchava chiratidzo kwavari. Zvino vachaziva kuti ndini Jehovha. Muprofita apa anga atotorerwa izvi naMwari, akanzi zuva ranotora mukadzi wako dakuti ndibvise izwi rako utaure. Asi handisina kuzwa kana kuchema kana mhere kana musodzi. Ungagomere hako asina kuzvinzwa futi. Asi kana zvinhu zvaitika kuvana ava vechechi, dakuti vauye ivo vapupure nemuromo wavo, vanakomana vavo nevanasikana vavo vauya vapupure kuti tasangana nenhamo zhinji. Nhamo idzi ibasa raMwari chete, ishamhu yaMwari. Vachazoreurura munzeve dzako iwewe. Ipapo iwewe uchataura. Wataura vese vachatenda kugamuchira kuti zviro kwazvo ndiMwari azviita. Ipapo vachaziva kuti ndini Jehovha. Nguva ichasvika Ishe paachadana makwai ake, makwai ake achanzwa inzwi rake. Vachauya kuna Ishe, vachataura kuna Ishe kuti Ishe, takanga tiri nhamo nematambudziko panyika, takasangana nezvakadai zvaSatani tikatambudzwa. Asi muzuva ranhasi tinokudza Mwari kuti tasangana nhasi matitorawo. Ipapo Ishe achashambisa muromo wake. Muromo wake uchabuda munondo unopinza, unocheka mativi ose, hapana chichambira pamberi pake. Ndoguma kwenyika. Nguva iyi iri kusvika, ende nguva iyi yatopedyo. Zvose zvakanyorwa nebhuku zviri kuitika. Muchanzwa guhu rehondo, muchanzwa zvirwere zvisingarapike, pachadengenyeka nyika munzvimbo zikadengenyeke nyika, kuchava nemafosho, mafladzi, nyika zikaite mafladzi, chaita mafladzi, chafiwa. Nguva iyo ichasvika, ndonguva yatikurarama ino. Asi pane zvimwe zvishomanana zvatasara kuzoona zviratidzo. Tasara kuzoona muprofita wenhema achinayisa moto kubva kudenga. Nezuva iro taona muprofita wenhema achinayisa moto kubva kudenga, toziva kuti kuguma kwasvika. Usha hwaMwari panguva dzino hwaswedera.
asi kuguma kuchigere kusvika. Makapiwa test inonzi trial run yakaitwa yeCovid kuti hapana munhu achaenda kumabasa asina kubhuswa. Hakuna munhu asingabaiwe. Makabaiwa nyika dzese, munhu wese ari pazino sakabaiwa akabhuswa. Ndo chasvika nguva yemunembo, chasvika munembo paruoko nepamhanza, pachasvika munembo. Ani nani asina munembo uyo haangatenge, haangaende kubasa, haangaende kana kupi nekupi, hapana chingaitwa. Zvino makatadza kukunda paCovid, mukazokunda imi pakudya pasadza nepamari, ndo pamuchabatirwa ipapo. Vanhu vanenge mapunzo vanotewa nechikirimbani chakaiswa chingwa nedori, ndo zvakaita munhu. Nguva iyoyo kana yasvika, muchakunda here imi? Handifunge makatadza kukunda Covid chaiyo. Zvino saka Mwari achitaura achiti vachapinda kuushe hwanga vakazadza ruoko rwangu. Mukasabatwa nezviri kuuya izvi, munobatwa nezvigumburiso zviri munyika dzenyu panguva dzino. Kuchiva kwenyu, kutadzira Mwari kwenyu, makuhwa, kuba, kuchinyira vakadzi vevamwe, zvese izvozvo zvichakutadzisa izvi. Zvimwe zviteyo zvizhinji. Saka kana munhu achifamba panyika anenge achinzvenga zviteyo zvizhinji kudai, kuchinzvenga icho, onzvenga icho, onzvenga icho, asi nzira kwaari kuenda ari kumuziya. Saka usatsike zvikirimbani, uchibatwa nezvikirimbani zvaunoona iyoyo, chikirimbani ichi waenda ipapo. Ipapo inonzi munhu asina uchenjeri. Ndinovhara namabasa 18, basa 18 ne19. 18 mukati pamavara makuru aripo pa23, rwendo rwechitatu rwaPauro Aporo paEfeso. Pane nhau yerubhabhatidzo yatiri kuparidza panapa. Pane nhau yerubhabhatidzo yatiri kuparidza pano. Rubhabhatidzo rwaJohani rwakanga ruri rubhabhatidzo rwakabatsira vanhu panguva idzodzo. Vanhu vakatendeuka kuna Mwari chaizvo zvokwadi. Vanhu vakanamata Mwari panguva idzodzo. Nzira dzavo vakadzigadzirisa zvazvokwadi. Saka zvizodzikwa zvichinzi kune vanhu vari kuparidza shoko. Asi vanhu ava vane rubhabhatidzo rwaJohani. Hazvina kumisa shoko raMwari. Shoko raMwari harimiswe nekuti anzi vanhu vana kubhabhatidzwa kwete. Rubhabhatidzo inova ruponeso rwacho chairo chairo parunozadziswa. Saka shoko munganzwe shoko mungatendeuke. Asi kana pasina rubhabhatidzo romweya, hapana zvatiri kuita, hapana zvatiri kutaura. Panofanira kuti kana paparidzwa shoko vanhu vatenda, vanhu kana vachinge vatenda kubva vabhabhatidzwa muzita raBaba naMwanakomana neMweya Mutsvene, ipapo munhu iyeye achava chisikwa chitsva pamweya, ndo kunonzi kubarwa patsva. Zvino rubhabhatidzo kana ruri rwaJohani rusina mweya mukati, rubhabhatidzo hasati vapara. Wakati agarapo nguva akabva agura nenyika dzeGaratia neFregia, achidziteedzanisa, achisimbisa vadzidzi vose. Zvino mumwe muJudha wainzi Aporo, worudzi rwepaAlexandria, murume wakanga akadzidza zvikuru, akasvika paEfeso, wakanga aine simba pamagwaro. Uyu wakanga adzidziswa nzira yaShe, akashingairira nomweya, achitaura nekunatsodzidzisa zvaJesu, achiziva rubhabhatidzo rwaJohani bedzi. Iye akatanga kutaura mumasinagoge asingatyi. Zvino Prisira naAkwira vakati vamunzwa, vakamutora vakanomududzira nzira yaMwari.
Zvino wakati achida kuyambukira Akaya, hama dzikamusimbisa, vakanyorera vadzidzi kuti vamugamuchire ikoko mumwe wedu uyu asana rubhabhatidzo rwaJohani chete, asanoziva Jesu. Zvino wakati asvikako kuAkaya, akabatsira zvikuru, ivo vakatenda nenyasha, nokuti wakakunda vaJudha nesimba pachena, achiratidza namagwaro kuti Jesu ndiye Kristu. Paulo paEfeso, zvino Apolo achiri paKorinte, Paulo wakati agura namativi enyika yokumusoro, akasvikawo Efeso, akawana vamwe vadzidzi, akati kwavari, makagamuchira Mweya Mutsvene pakutenda kwenyu here? Akati kwaari, kwete, hatina kutongonzwa kuti Mweya Mutsvene uripo. Akati, ko makabhabhatidzwa nerubhabhatidzo rupiko? Vakati, norubhabhatidzo rwaJohani. Saka Mweya Mutsvene waMwari ariko, rubhabhatidzo rwaKristu ruriko. Rubhabhatidzo rwaJohani rwakaitwa ihongo rwakaitwa, asi vanhu havana kugamuchira Mweya Mutsvene waMwari. Zvino pana papa kwamunoenda uku, mobva manzi taurai neni, mataurai after me, repeat after me, taurani mari inatendeuka, matenda izvo, mapedza kudaro bva manzi uyai mubvise mari, bvisai mari magate, ane mari yakawanda ndiani, totanga $100, $100 kumbe auction, tengesa shoko. Vanhu mobuda mari mogodira, asi hapana apona, hapana gamuchira Mweya Mutsvene waMwari nekuda kwekutenda kwavo. Saka tichikuudzai kuti rubhabhatidzo, mune rubhabhatidzo ruzati ruri rubhabhatidzo romweya. Munhu asina mweya haabhabhatidze munhu. Anorowana kupi simba rekubhabhatidza? Iye mweya wake anonzwa here kutaura kwake? Pavanobhabhatidzwa munhu, pane anotaura nedenga, okumbira denga kuti takuita zvomweya panapa. Denga rozarura mawindi, Mweya Mutsvene waMwari oburuka pamusoro pavanhu. Kwete kuti tiri kumba kwedu tokofunga ngatingobhabhatidzanai panapa, isai mvura mutabhu, toisa mvura mutabhu, isai mvura muswimingi, isai mvura mujakuzi. Topinda mujakuzi toti Mwari takuJorodhana munomu, zita raBaba raMwanakomana neMweya Mutsvene, watopona iwewe. Iroro hama ndinokuudza pachena kuti haruzati ruri rubhabhatidzo romweya. Mahumura Satani ane uchenjeri hwekuti anoziva kuti asina kubhabhatidzwa apinde, anobva ada kutwista rubhabhatidzo, akukuvhiringai nerubhabhatidzo. Zvinhu zvose makaita, makanyengetera, makanamata, makatenda, asi vada kuti muzadzise kutenda kwenyu nomweya. Obva auya obva kupirigurai, obva kunyeperai kuti mapora pindai mutabhu mumese vairi mupinda mutabhu, moita rubhabhatidzo rwemutabhu, bhabhatidzo romujakuzi. Hakuna rubhabhatidzo rwakadaro. Ndozvinotaura Paulo apo. Zvino Paulo akati Johani wakabhabhatidza nerubhabhatidzo rwokutendeuka, achiudza vanhu kuti vatende kuna iye waizouya shure kwake, iye Jesu. Wakati vazvinzwa izvozvo, wakabhabhatidzwa muzita raShe Jesu Kristu. Zvino Paulo wakati aisa maoko ake pamusoro pavo, Mweya Mutsvene akauya pamusoro pavo, vakataura nendimi, vakaprofita. Ipapo vose vaiva varume vanenge 12 vakanga vari panzvimbo iyi. Vose vakataura nendimi, vose vakaprofita, vagarwa neMweya Mutsvene waMwari. Zvino wakapinda musinagoge, akataura asingatyi, mwedzi 3 achitaurirana navo
achivagombedzera namashoko oushe aMwari. Asi vamwe vakati vachiomesa mwoyo yavo, vasingateereri evhangeri, vachizvidza nzira iyo pamberi paMwari napamberi pavazhinji, akabva kwavari akatsaura vadzidzi, akataurana navo zuva rimwe nerimwe muchikoro chaTirano. Izvozvo zvikaitwa makore 2. Nokudaro vose vakanga vagere paAsia vakanzwa shoko rashe, vaJudha navaGriki vose vakanzwa shoko. naMwari wakaita masimba anoshamisa namaoko aPauro. Nokudaro micheka nenguo zvaibva pamuviri wake zvaiswa kuvarwere, hosha dzichibva dzabva ipapo pakarepo, nemweya yakaipa ichibva yabuda. Zvino vamwe vaJudha vauki vaipota vakaidza kudana zita raShe raJesu Kristu pamusoro pavaiva nemweya yakaipa vachiti, ndinokupikirai nezita raJesu unoparidzwa naPauro. Vaiva vari vanakomana 5 vomuJudha wainzi Skeva, muprista mukuru, waiita izvozvo. Pauro akaona kuti pane vamwe varume varapa kutenda, vari kuomesa mwoyo pakutenda kwavo. Pauro akavatogara ipapo 2 years, asi akanga auya ipapo 3 months, akati 3 months dzichipera ndabva ndaparidza shoko panapa, ndosiya vanhu vane mweya, ndobva ndabva ipapo ndoenda kune imwe nzvimbo, asi handikwanisa kuti ndibve pane ava 2 3 vari kuramba kutenda, ndikadimbogara ndimbodhila navo. Akagara 2 years, ndokuoma kwemwoyo yavanhu ikoko 2 years kuti vanhu vatendeuke. Mwari havatoda kuti ava havatendeuke, asi vanotoda kutendeuka vaona mabasa. Mwari akaisa simba nemaoko aPauro, vakatarisa pachena kusvika vatenda kuti hazvirokwazvo kana zvadai aiwa Jesu ariko. Munyika iyoyo yeAsia vose vakaona mabasa aMwari makuru, kusvika vana vemuprista, vana vaSkeva vakuda kutedzerawo. Mweya wakaipa buda, muzita raJesu anoparidzwa naPauro buda. Mweya wakaipa wakapindura akati kwavari, Jesu ndinomuziva naPauro ndinomuziva, asi imi ndimi wananiko? Ipapo munhu waiva nomweya wakaipa akavamukira simba, akavakurira vose vari vaviri, akavakunda. Nokudaro vakatiza mumunda imomo vasina kana nguo, akakuwadzwa. Arume, mweya wakaipa wakarova vanhu mumunda kusvika vanhu vabvarwa hembe, kana vabuda mumunda vari nzungu vasina kupfeka, varohwa nemunhu ane munatimoni. Papa wako vanenge vachiti tekira dai kagumbo, dai karoko, munhu achitendeuka achidonha achidai. Aizi mweya yechina iyo. Mweya yechina nodaiso maoko edu yatibatane tiite zvibhakera izvezvi try hands. Bvunzai vana vaSkeva, vakarohwa vakabuda vari nzungu mumunda, vakamhanya vari nudhu vachitananiswa nemweya wakaipa. Izvozvo zvikazikanwa navose vaJudha navaGriki vakanga vagere Efeso, vakatya vose, zita raJesu Kristu rikakudzwa. Zvino vazhinji vavakanga vatenda vakauya vakazvireurura nokurondedzera mabasa avo. Anenge kunzwa vanhu kana vachinge vatenda, vanhu vanozvireurura vobva vadudzira mabasa avo ekureurura zvavaiita panyika, kuti panyika taiuraya vanhu tichita zvakaipa, mabasa erima ndo ataiita, vobva vareurura pamberi paMwari kuti Mwari avaregerere. Navamwe vazhinji vaita un'anga, vakaunganidza mabhuku avo eun'anga vakadzipisa pamberi pavose, vakaverenga mutengo wadzo wakawanikwa kuti aiva masirivhera ane zviuru zvina 50,000 pieces of silver.
zviro kuti kudhura tikanawerenga 50,000 pounds, mapounds kana esilver panguva dzino tinoisa kuma 100,000 US emabhuku euroi akaiswa akapiswa, vanhu vatendeuka. Ndo vanhu vari serious ndoona kuti serious pakutendeuka kwa munhu kana atendeuka ari munhu yonzi budisa zvaunoroyesa, isa zvise apa tizvipise. Munhu anotora zvimbiya zvake, zvii zvake, zvirusero zvake ozviisa pamberi pekereke kuti arume ndairoya nezvinhu izvi zvopiswa. Ndiye munhu ari serious pakutendeuka. Arume ndakadine gona, iri gona rangu iri ropiswa pamberi pavanhu vakatarisa kuti munhu ari serious pakutendeuka kwake. Zvino vanhu vamazuva vanotendeuka vakaisa maoko mairi mashure, voburitsa rimwe, voti ndo zvatinazvo, vosara mashure vakawandisa zvimwe, vakafundamira zvimwe. Hanzi ndanga ndakaromba, zvino ndiri kufa next year, ndakapiwa makore mashomanana, saka makore anga kupera next year, hapana here mubatsiri anogona kuti kundiwedzera mazuva ekurarama. Asi mari yangu usabate, gona rako usabate. Munhu iyeye asirias pakutendeuka ngaafe akadaro, akatengesa mweya wake kuna Satani ndara. Ukatoona uri mubatsiri uchimhanya kuenda kune munhu akadaro, newewo muri vamwe chete. Naizvozvo shoko raShe rikakura nesimba rikakunda. Saka shoko raMwari rinokura nesimba. Panoitwa mabasa esimba, panoparidzwa evhangeri yeushe ine simba. Vanhu votenda, vanhu vova nekutenda kune simba, vobva pakutadzira Mwari voya pakururama kwakanaka kunofadza Mwari. Mobhabhatidzwa muzita raBaba noMwanakomana neMweya Mutsvene, mogamuchira Mweya Mutsvene mukutenda kwenyu. Mweya Mutsvene wokubatsirai pakukura, pakudzidza, nepakukudzidzisai, nepakukutsiurai pane zvose. Zvose izvozvo zvoitwa noMweya. Mabasa makuru aMwari oratidzirwa mamuri. Basa raMwari rinokura, ushe hwaMwari hwokudzwa. Ndochita zvinoda Mwari kuti vanhu vamunamate, vanhu vatende kuti formula iyi haina kumbomarara iyi, mwoyo yenyu imimi ndiyo yakaomarara. Saka munofanira kuti mutendeuke hama. Ane nzeve dzokunzwa ngaanzwe zvoramweya pakereke, kukudzwa nekubwinya namasimba ose, nazvive panzvimbo yenyu Jehovha kubva zvino nekusingaperi. Amen.